Mamukaseko muri Zimbabwe. Kuri seko kwese kwa muri kumativi nenyika ka. Chinongoti muri kufara ere mutachiti kisa muri kuita. Mudiginyira kubuda ere. Chingoti kasisonke. Tasangana futi muchirongo chedu kapa tinoonekwa tichibatsirwa nevazivi vedu vekumabva Zuva. Naika ndizvo zvakazviri kutaurwa naPresidenta Mabudeka. Ehe, tiripo vaberekeka. Sekuziva kwenyika kuti pachirongo chedu ichi panowanzotsva demoka kuchisara mupini. Tinenge kati chibata nyaya dzakasiyana-siyana dzatinosangana nadzo kamuraramo yedu. Ndizvo zvakawabereki nasine nyaya toda kubata kunesa munyika yedu kanye Zimbabwe. Hanzi nevateereri pa PSTV radio. Chakatanga tsitsikana kuti rudo. Kwada kusekondari kwatinodzidza kwa tichiva mudiginyira. Vari kuti vanoti Foreign Religious Studies. Asi mapostori asitonakirwa nekasikiri kachona ikako. Hanzi seko izwi Johani risiri kutaura pantaura kutanga kwechitendero. Right, chitendo kanasayira vedu veOutake Driving School. Hanzi vari muHarare vari kunze kweHarare muno muZimbabwe. Varida kudzidzira kutyaira. Outake Driving School ndiwo kamushongo chikosoro panhau dzake idzodzo. Vanokuti semana senenyu kubvira kuOrau kutosvika kawakuro waimonerera wane chitambi zviri legit zvisina kana kupokana. Bate injini yaka anyway podzo vanokudza zvizere. Naika ndizvo zvokavateereri. Nhau yedu kandofunga mega mazvinzwiraka. Nhau yatinayo kanhasi. Hanzika chakatanga chiko tsitsine rudo. Zvikanzi futika chakatangira chimwe chiko Jesu kana Johani. Zvikanzika futi Bhaibheri oro izwi raJohani. Vakomana imi madzibaba sibinejika varimo muno mustudio ka alongside Sister Bridget. Vamwe vakurotomuka comment section umo. Hanzika ndiri kubanda Sister Bridget nini. Aiwa kana evateereri. Ngatimboite zvichirongwa chedu ka ichi. Kwete zvekubandanaka. Right, tinauka futi baba vaPresidenta Mabude Boss Tokyo. Ingiri bedu wakakatsukunya. Right, nyaya mainzwa iyi Vazivi. Matitoita sei nenawe? Maita basa mukoma reg. Munoziva ndinonzwa hasha neugumbuka panotaurwa zvemapostori. How can people be so naive and foolish? Ndiani asingaziva kuti Bhaibheri ndiwo mudzi weupenyu. Chii chinonzi Johani naimi vanhu? Kusara kwaJesu Kristu ndiani umwe akambofa akamuka? Kwete mainini. Teererai munzweka. Jesu ariko tinozviziva. Asi isusu sevana vehusanaka hativerengi Bhaibheri nekuti Bhaibheri irororoka paghetto. Bhaibheri munya wakarara. Muchimhonyatsoreveiko nhai madzibaba sibineci pamunenge muchiti Bhaibheri paghetto, Bhaibheri munya wakarara? Izvi kaizvi ndo zvinhu zviri pachena izvi. Varungu vakauya munyika ino yeAfrica ka vakaisa futi pamberi Bhaibheri kumashure ka vachida kuti pamba. Mukatarisa tsamba dziri muBhaibheri dziya dzakanyatsonyorwa wanika kuti tsamba kuvaKorosi, tsamba kuvaEfeso, tsamba kuvaKorinde. Asi wewe ndiwe hako Brutus wekwanhakiwa uko wakuoneka uchivhura tsamba yevaKorinde uchida kuiparidzira kuvana vekwamutoko. Kuzungaira chete. Hairibanga iri. Izvi hazvidi kuredzerwa kana kutapudzwa izvi. Chingoti kanhasi kwakadirwa ningirikini nhaika. Mamukaseko timu rese. Brighton Joe, Joseph Mashizha, Diskandi Munenge, Divine Teacher Iruka, Joel Machai, Baptista Jaime, Jordan Knox, Elias Zondai Paulo. Muzivi wedu wekumabva Zuva akapfe. Chikombera chambanje chiripoka. Mabude chakanonzwa kazi wedu wekumabva Zuva nemaadvise manyama, maadvise midzonga, maadvise mamidheki. Tisingagumiri ipapo ka Boss Mabude. Ndichingotendeuka anasavira vedu vekwamagumbo butchery. Ndongoti kaiwa hama dzangu kudya makabichi kana kudya mubooraka kwava kuda kwenyu ikoko naika. Takavhurirwa butchery rakauya kuzopedza nhamo dzemuriwo ka. Vari kuSouth Africa, Zambia, Botswana, Malawi, America, Australia, ameno pasi penyanza pamungava murika. Batai kwamagumbo butchery kamutengere hama dzenyu dziri muHarare kamuriwo vachinongusirwa pamusiwo ka. Kungobhadhara mari yenyu mumhepo imomo mukamu. Nyama yenyu yotoendeswa kwazvakarehwa ikokokoka. Plus hanzika kune kasoseji kariko kanetsa kanyowani kanonzika bush kembe. Aiwoka chitaurirwa unyimwa simbaridze kumusanaka. Right. Samtoko nyaya mainzwawo kai. Muri kuti kudiko nayo. Owo. Ininika ndozwa hasha naona anoerenga Bhaibheri. Mbiri ozana Jesu akabewa miri makungu ari beMushe akaparaba. Iyo ngafari nokatatu kasingagume. Yemen. Manje nindotuka kaino anoda kupisa zvinhu zviri pachena. Aiwa kanhai sekuru. Hapana chamunotituka apa. Waiziti imi vanhu vekumasowe munotoita semunonamata Johani kana mweya mutsvene instead yekunamata Jesu akatifira pamuchinjikwa. Ini nawo ndione ndakapfugama pamupostori shemu handite. Iwe asi kuziva bako ndiana pastor enyu hawabva kumasowe kwedu kwachida kushandiwa. Madzibaba kanyepeya. Madzimai mukangogara maziya ka kuti mudzimu unoyera ka uchipinda munyika munomu wakasvikira panashonhiwa suspenzi ka pagandanzara apo pamurume aisona bhutsuka ukasvika ukashaura vhesi. Madzibaba ndipewo vhesi. Ndinoka mutambo
kondinako kekushewedza kwemasvikiro ndinoka mutambo kandinako kekushewedza kwemasvikiro yemen jaso mambo. Haiwawo, kana mchiti mudzimi mutsvene kureva kuti hamunamate Mwari, munonamata mudzimi iyoyo, mudzimi isina kana skiri. Yeah, exactly. Ipapo baby, I agree with you. Naimi mapostori, chinombonzi Johani chii? Johani izwi zvena iwe. Izwi rinofa here Naimi? Jesu ndiye wani munhu akafa akamuka manzwa. Maprofiti anyu anenge achiverenga bhaibheri kudzimba dzavo uko makapusa stereki. Nhasi panoka panoningirikina munhu chete apa. Right, ndongoti kamamuka sei kuhama dzangu. Pota tenda muksi, hopu kureva nashe, ramsi riu, mauvheneka mutando, psychology baye, tinashe kurete, liberty shoko, webista mucheki, tatenda ndlovu, timukudze runesu, esa mtoko, murikiwana sei kunyai, hanzi kamaprofiti ekumasura arikondera tushuga turi pasi pemaheuka, vachirambidzana nesangano kuverenga bhaibheri, asi iwe nerweseri, vachirohawo mudiginyira. Saira wangu kakomredi chitoka chemene mamuka seiko, neoka komredi Kongo, vakomana mazita ari panoka, pakaipa, komkomo kugaba rinocheka, wamuka seiko pakinchatsapo, komredi kouswa, mamuka seiko paglinora apo, tinashe strive kana potosi, madiko maginda gori apamutara apo, magenga hangu, zvisinei tisingapedze nguva, ndakudzoka kwamurisa mutoko, ndofunga menzwa akanyari mudariro, murikuiona sei mukuru wangu? Iyo, wakufarisa manje, ndira bambo wako kainini, usazvikangangwe baizvozvo, apa miwe baba. Panochukwa munhu bakani. Ai kaka, naye mziwe kumabvazuva. Izvi ndezvebasa naika. Handeitoni. Tisati taendaka, ndinongoti producer kanotsvagiro song yamudzonga pamwe chete nakero juu yakanzi sipi nejinai. Mapostori, hanzi kana muchiprofiti akaita miri pamweya, kwete panyama, naika, musanyanye kurova mudiginyira boys zangu, because kudenga kucharohwa munhu uko. Izvo zvinoitaka. Jesu akabaya miri makungu ari bemushe yakaparaba. Izvo ndinoona ininika ndochokuti kuerenga bhaibheri kuyanga kuzungaira chete. Ungati iwe mapostori kutsvaka ng'ombe dzako chitera matsimba kana bhero radzini. Wozonoti idzowo kumiri kwanyanhunguko. Oramba uchindotedza bhero chete, uchitedza matsimba chete, kuzungaira chete mapostori. Apa miwe ba, panochukwa munhu apa. Jesu ngana matwe hozana, Jesu ngana matwe. Sekuru musati nyau dzoko, mazizino anenge empiti. Jesu ngana matwe hosana kuita sei kwacho. Ndozvinokupai kumukira kwana madzimai muchinonamatiro. Tsveye kumukira kumaindastri kunotsvaga mabasa sevamwe varume. Ipapo pamunenge muchihura kumasoro kwenyu kokoko musingadzivirire futi. Mapedza ipapo mozoda kutanga kuti bweye takaroiwa, bweye takazodii. Panenge pachipiwa vamwe ma-ARV kumakliniki uko imi munenge muri bhizi kupiwa nhombo nana maidhona nana edhampesi. Mutye Mwari imi. Nambetambe inoregerwa ichanakaka. Vatereri, nyedu takuchidaka kuipetaka. Tichingotenda ka anasawira vedu ve-edge safe tag. Ndichingoteka kwamuri edge safe tag ka ndo the best suppliers of durable laptops, printers and all accessories. Vabateka pa Malvern Corner pa Selus Avenue na 2nd Street mu 2nd floor, suit number 10. Piwa gadgets anoshanda emando epamsorosoro nemtengo wakaderera. Munongosvika kama vati tabuda nepa PSTV entertainment apa. Aiwaka vachakupai promotion jawi pamwe chete nemazi ku discount manyama. Iyo nyongona we wazwaka kumeso kumbishi kuno mapomo uda kuvhara nyaya ise wewe chichi kukurwadza pakutero kuti neta kuna Johani mari kuti kutodini handinozwa zvechisataniki ba mu radio munomu wazwa kuti kutodini kwacho no samtoko iyo kunyangara nenge bere rinorira usiku ngati ndete zvimoko kamuzvibere dedi munazara ndogonongo kushinga makada kondera tsvuga turi pasi pemaheu neamana haijime ich ni search hash road of correction producer cut Andichada malena vanongoda zviri feya ndiri kuda vacho vanowandirwa vanonzi maplayer vanefoni dzinopisa dzimwe dzakahaitwa mazita bhebhiri nemasasi rinonditumanisa